Mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vasurprise Greatman, Chipo Muchegwa, Michelle Natindo GP nemotokari itsva kuState House. Vaimbi ava vanoshamisa nemabasa avo ekutsigira vakaremara vachichinja upenyu kuburikidza nemimhanzi nemakambeni. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa nhasi vapa zvipo zvitsva zvemahindra motokari kuzvizvarwa zvina zvekuZimbabwe zvinorarama neurema: Greatman, Chipo Muchegwa, Michelle Natindo GP mazuru. Izvi hazvisi zvipo chete, asi zvinoratidza rutsigiro rukuru rwebasa ravo rakaoma mumimhanzi, kutsigira uye kusimbisa vamwe. Greatman, uyo ane zita chairo rekuti Tongai Gwaze, muimbi weAfrofusion ane makore 32 okuberekwa, uyo akazvarwa aine hurema hunonzi myopathy, ari kutungamira chirongwa chemakumbo kuvanhu chekuparadzira mawiricheya munyika yose, achibatsira zviuru zvevanhu kuti vafambe. Chipo Muchegwa, nyeredzi yeAfro Jazz ane makore 33 okuberekwa, uyo akazvarwa asina maoko uye aine makumbo mapfupi, anoshandisa tsoka dzake kuita zvose, kubva pakuzora mafuta kusvika kuita mabasa ose epamba. Uye ngatisakanganwe Michelle Natindo GP mazuru, avo vari kuitawo sevatsigiri nevanyori vezvemitambo vakaremara vekwaMutare. Tindo anotaura achishora zvinodhaka uye anotsigira zvirongwa zvevechidiki zvehurumende. Chiitiko ichi chinoenderana neNational Disability Policy yeZimbabwe kubva muna 2021, iyo inorwisa kusarura uye inokurudzira kubatanidzwa, uye inotsigirwa nezviito zvakaita semukadzi wemutevedzeri wemutungamiri wenyika Chiwenga achipa mawiricheya $22,000 kuchinangwa chaGreatman. Hurumende iri pachena kuti iri kusimuka kuti icherechedze mipiro yemagamba aya kutsika nemagariro evanhu, isingasiyi tsigiro yayo yeVision 2030. Ndinoti makorokoto kuna Greatman, Chipo nevamwe venyu.